message anapinda pamusina kwati ngapinde kudaisa. Akaseka ashika. Tinokumbira mai umwe atina matiri. Baba wedu tiri pano pane nguva baba. Zviri zuva resongero baba ramakasanga tiri nyika ino kunamata pasi rose. Saka mari makanaka tinotenda nekutungamirira vanhu venyu kusvika pane imwe nzvimbo itsva inoremeredzeka. Tinokumbira nyasha dzinedenga kuti zvioneke zvichikomborerwa ndimwe zvese zvichatarwa mukati mweimba ino. Tinokumbira rudo baba mukati mweimba ino kuti tioneke tiri vanhu vanotaura tiri vanhu vakabatana vanoziva zvavanonga vachiita. Nevatungamiriri baba tinovaunza pamberi penyu. Imwimwi ndimwi mwakaisa, ndimwi mwakavagadza baba. Vanogadzire mune zviro zvedu mune zvakanaka. Tinokumbira nyasha dzedenga kuti dzidzadze mukati mweimba ino. Hatina zvizhinji baba zvetinotaura, zvitakumbira nezvitasiya ngazvivanzwe ndiri kubudikidza zvejustins wedu. Pamusoro yegymnastic, pamusoro yecourt play, madhodha anamai ngatimisa. Anamai munozoredze mhuru mwambochuurire kuembera. Fundirai kumba muchiembera arume kanga auya zviya kubva kubasa, kana akanyabate chiro asinyazi unoemberwa. Mazwa ere anamai? Imwimwe akadzi akuru fundisai akadzi adoko tsika dzedu nemagarire. Next time anoye Kudare muina ana ahosi kudai ana mbuya matemere fundisai ana adoko mwamwaembera chimba afundisai kuti muchiembera munochinjike mwako zvimwakaita itai echiona maikuru asikana we tikangata kuembera mwako edu anozai hatizoti dai tinoita kundodai basa dai zvatopera marizwaira asikana we murume unoemberwa kumbaye kutodzake pamubhedhe makuseni bubu mwakadai kuembere murume wako nemari yaanonga akaika unobudisa. Hino zvenyuzvo zvekuti mwakaenzana haibudi. Pamusoro ngativhure dare. Ndinokumbira wakapfeke zvakadai ngemajini vasimuke. Wakapfeke zvakadai ngemajini maworksuit simukai. Nhasi uno ndinombomurekerera. Kudare kwangu hakuyi munhu akapfeke worksuit. Hakuyi munhu akapfeke izvo zvawakapfeka zvishamwari. Unopfeka zvakanaka, zvakaremerera. Amutiba muri dhodha rangu imi mupfeke worksuit muri kuende kudhibheri. Ndo baba radu ndi basa. Oh. No zvakanaka. Asi vamwene vese munofanira kupfeka zvakanaka. Hatifeki majini tichiuye kudarira mambo. Munopfeke zvakanaka. Zvinotaridza kuti kukudze munhu kunotangire pakupfeka kwako. Ndosaka muchiona pastation ka. Munoona muchizi ngatiende imwe musa. Haungati une magambutso wakabve kumunda zuro kwako mise marifs munhu une motika yake yakachena ungakupinzemo. We must dress properly. Kana tiri kwendi kuna vamwana ndo panotobve respect ipo garai basi. Muchaonoti ndichanga ndichikurumidza nhasi. Hazvina kuita kuti ndikudzosei futi.
mambo musha ari kugadzwa pachivanhu. Saka ndatofonerwa katatu kuti ndofanira kunga ndiripo, asi ndavakumbira kuti makaona vhiki rapera ndichidzosa vanhu, vhiki rino hazviiti kuti ndidzosa vanhu, saka ndichatanga kutonga nyaya ndichiti kurumidzei kuitira kuti ndibate nguva inofanira kubatwa, ndicheremedze umwe mambo uri kugadzwa panharaunda pedu. Ishe mastiki ndipewo zvebhiro ndasiyira mashita.